Ndoda ngoti nditaure mbichana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori mundinzwisise. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuwa. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku asi munonyora nevanotaura ndoda fast chitonga. Chechituva mubhadhara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite sekutiita. Ndanga kunobvunza murume wangu kuti achiuya nezvangeri. Mupeka mudhara mukomana ataura. Tikumbidze. Taura wazvere zvataura nomudzimai wako ere? Handina mama. Uchiri kundida here? Tarisa kuno. Ukadza uchiri chero. Uchiri kumuda? Handindokuda. Changamire ndikaona madzinga andikaitwa nemurume akandidzinga changoti chapedza ndikabva kuseedbed chiidza seedbed chichese kari mafoja tese tapedza uri mafoji zvatafoji yamumba nobva andidzinga zvanzibva pano ndobva ndati anditirongedza ndikati aina asikwanisa kurongedza sekwaikwaisata kurongedza tiende kumba ndobva paya munhu akauya svika akabva yapinda nabana atezvara wangu zvanzi ambuya wanga awasutira chimurume wade wanga aitera murume wade warongedzwa waenda zvotara murume wako ndopa ndikasimuka ndichirongedza ndichienda kubva pandikaenda murume anabvira atera kana kuti aziva kuti mwana akupfeke kana kuti akuwachirwa nei hapana ndogara kusangura mama wazvizwa here hanzi ukandidzinga kubuda iwe saka uri kuti unobuda sei uchidzinga chakamire kuenda kuenda mukadzi wangu akaenda tanitsana epo wakamudzinga nanetsana kunga ndikamuti andikwana mama pandikamuti andikwana amai pai haana kusuma kubva ara pakagara kwangwa mafai kubva ara pakagara ndikanamutozotonza here yamaiti kuti andikwana amai tiramana piri mwana tende kwana amai haana kusumuka mukadzi wangu ndikasunga changamire ndikatora mabhaketi angu 2 ndaida kuidza mba munhu kuzigara ndadzima baundi ndatora mabhaketi angu ndichira mvura pano pandaichira mvura pakareba zvihandi kutasi ndaichira mvura nchaidiriza baundi ndichira mvura nchaidiriza baundi ndibva ndapedza kuidza baundi ndibva ndauya kumba ndisvika kumba handikupinda munhu ndikangonza nina wangu panditi ameguwa eni dzokera kutaura musakarisira mwana pasi. Mwana zvanenge achitsanangura asi mwana unonyatsoona kuti munhu zvakutaura paura chinodzi chokwadi unonzwa basi ndiri kutonga vanhu ndikagara pana pandiro zvandinotarisa wazvinzwa manzwa mwana zvataura ati ndakarima 40 kubva kusidibhei manzwa nhasi kuti gaya murumba ati zvona vakati kudini manzwa language yataura zvakanaka izvozvo chedzakistoiko yangu izvozvo yemakura chino kuti makuhwa fodya mauda kudya chi mari mauda kuinjoya mudzinga mukati kune vana vakaniwe aindibva rafti hembe asviga manyepe emwana musango unazvo zvimwe zvakabvarwa achinditi manyepe emwana haagari mumba anogara musango achinda kutora uiga manyepe musango vonyarara zvako udzachona aipisa aibva robha aenda nopisa mubhaundi handisina kana kupfeka ndati anaenda tete tokumbira handisina kana hembe regai ndimbokuudzai zvinoitika pakurarama zando pamunoona kana tichitaura nyaya yekutonga pamunokuroorana mune muri same level wanzwaka paunozoona kuti izvi zvwapenya wakutasira maoko kumisa chi pasi ndozvavapa baba iwe unozva wakazopiwa here takapedzana chitienda ichi chiti mudzoke nhasi muzonzi kudi makati uyu auye nababa wake inini ndozvisati $20 uyu makanga mamuti mukwasha auye azotaura neni kana kuti nemukadzi wake handina chandakaona baba wako waro sekuru waro sekuru watakenzi kabisa abereka tinyareka chiteerera nyaya
ukareka kusana kuda kuti zvakanaka zvekuti kuwapa vakomana kana asukuru musaka muri kuti nokuti uyo mukurunga wenyu ndo pasi pasi munodya uswa ureko judgment takapa here pane womusana kati pachino pachona zvamwe nguma kati mukazonje asi mberi kwatatizo vatatu wakazoenda here kunoona mukazonga wakopa wenda sekuru ndo yakamukonza sekuru wacho ndiani akatuma saka chicho wakaita shuga nosipo ndokuenzera naye saka haasi kuda kamukadzi oraiti zvisinei murambe mukadzi kurubidzi akaroora china iwe ano vana vangani ano vana vangani nyora judgment rusambo 2000 kana takabvisa ndopaitwa zvivereketo chii zvese nemachira nemasumbezi nembudzi ibva waisa kumombe mombe 3 atichakudzai zvamuchaita atichawapa jetire kuti mabhosi avanzwisisi ndapedza nemi pepa rauri kundipa rokuti ndopaukaperera kuroora mari yaukabvisa pano ukabvisa matekenyandebvo $20 bikiro $30 makadinzwani $20 damage 250 ndizvozvo ukazobvisa chiko apa pakatikwa kapa ukakushurora ndati akukuita se nyararaiwe akusikurora matisho kuenda kutoileta tapedza ndachingobvunza chingamire kuti kofoja tikari matese ndanzwa kuti akatenga dudbike ari yedi andiro wakanisa sipo zviri nyore zvekutaurira kufodya iriku gocha rakaita mari ndakaita mese saka ari kugutsikana nacho kuti gocha rako rikuretindia ndi varombe vanosve nanasekuru vakamufunga sashungurudzi vanowana ibva yakaenda kumakweni simukai ndinosaino